Ndafanda draw bar graph ne pie chart. Zvabva zvataka flavor padringu nge pie nut. Kiokshen ndo iyo yema uppercut. Ndo pane bread and butter peanut. Vamwe vese coconut. Ashanza long method nini shortcut. Achisida ni bogati nini maserati. Iri pa top pavo kuita nge top chat. Yala Tamba Yerudondo nyorere wewe nisha Wandiri urishasha Inzwa Awusimazowe aya e orange But pawurinda crusher Baby Duda uve my mami Uve makoti wa mai vangu mamo Uriwe uptown Inindova kufiyo Wamutarizi daima ngonditendera wane kote Awusiwe kufana nizira Uri mawambi mavira vira Baby Juma kupingane kutuma surprise ataki vachitoro wane zvitoma sa Julius handirambe ndinyerere I think wese ango shut up tozvitingwere ndavanda draw paragraph ne pie chart zvabva zvaitaka flavor padringu nge pie nut kiokshen ndo iya yema uppercut ndo pane bread and butter peanuts vamwe vese coconut vashanza long method nini shortcut ndikati baba mune speed saninga pepo nezuro pamusika makatsarama epo makuda kunyepera kutonge muri kripo sepaita mchengwa apa ndongoti chipo ndikati ulengende iwewe imbeta ota wakufarisa ukundo kutamba bota nakupawa tukakutwa uno afota waninyanga kopo ndopa yata iravara iswa pariski iravara takwase mukambo wadirwa tu whisky nechimoko chake chisina kugara padeski chine face nenge munhu akapfeka maski yo mukambo wakadirwa atirambi bati wanaika kwasara kumtumbi fair 50-50 ayisina wemabazi wanaongo yakuzonakirwa nedani ayise munogojenura baba nomanya zvavamara apaitozombetika kabhivio chimamba cho tichoshandira tizoisima treat oiziya pamungaaamahwana paiziya saka pacho saboti chindoedza vezvowanda oiziya still member tapinda muzifim oiziya parinonzi right tapinda pakude vanhu 4 ndo vakabhukwa kunyorwa mazita pane munhu azungu akiro kuti apataita 5 ko apa mazoita 5 ndoofisa kubvunza pakanyorwa mufoni pabhuka anza uyu ndiyo ichi5 parufichi zita rangu rakanyorwa pasi saka uyu manje nechimoko chake chakabva ndi nansifara kupinda nefoni ndesipozichi nenda kuzoona makumira kupinda nevanhu ndichichanjikaisa mango mangu vakukumbira foni yangu ndichiri panze oiziya kuchimodani ariko izvo zvarupinda nechimoko wekuti saka yanakidza aritodowo chimaloti chake sometimes ikauchezvaka but dera drama munaizosvika kumhanyiswa kwavhusa Hello ladies and gentlemen, this is your boy Skyborn Courage Booth. Panapa ndo patinotaura nyaya dzinobaka fire, nyaya dziri mudundumenyu dzekukurwadzai kwamuri kwese kumativi mana enyika, the struggle yawakafesa but usingakwanisi kutudza pajekerere but right now utangoti amana takakuunzira space yakadai sutu patanyatsotaura nyaya dzedu zvine udzamu tonyatsobvunza pamwe wakatotaura nesu zvinobva zvatanga kunyatsofamba zvakanaka mulife mako kuti usaramba uchiita se uchishungurudzwa nelife yako. Anyways, nasika ndauya nechibaba chemangoma ndauya nemukomana uyu akapenga uyu ndomuti juice mazano ari kuzviti juice amene kuti juice iri pamirinda iri kana kuti iri parevive. This is Yala Kid. Yala Tamba Yerudondo nyorere wewe nisha Wandiri urishasha Inzwa Awusimazowe aya e orange But pawurinda crusher Baby Duda uve my mami Uve makoti wa mai vangu mamo Uriwe uptown Inindova kufiyo Wamutarizi daima ngonditendera wane kote Awusiwe kufana nizira Uri mawambi mavira vira Baby Juma kupingane kutuma surprise ataki vachitoro wane zvitoma sa Julius handirambe ndinyerere I think wese ango shut up tozvitingwere ndavanda draw paragraph ne pie chart zvabva zvaitaka flavor padringu nge pie nut kiokshen ndo iya yema uppercut ndo pane bread and butter peanuts vamwe vese coconut vashanza long method nini
shortcuts ndikati baba mune speed saninga pepone zuropa musika makatsarama epo makuda kunyepera kutonge muri kripo sepaita mchengwa apa ndongoti chipo ndikati ulengende iwewe imbeta ota wakufarisa ukundokutamba bota nakupawa chokotwa uno afota waninyanga kopo ndopa yeta ana mujiniwe vane gondo vane maaisi vanorowane buwe vane kaunuke kusaizava ana spiwe regaiva sare regaiva siwe basa tichingeta pedza moyo zvinovarwadza vachirova masapo vachitabuda popo manje ndovada vakadaro kunyangwe ndisiriwe kuziyoni kuita kunge mekovatinazo asi zvinotikurira kunzi basa mapedza yana kid tingaita kuti hanzi aka kwana juice mazwanoka Nakuti mungo chingamidza muri yeZimbabwe tinzoti muri sei kuri sei kwamapa. Man, ndofara. This is Yala Kid aka Juice Media. Alright, apa Juice mazo. Revive kana kuti casket. Juice ngoroti very interesting, iri more profitable. Yes. Saka kutaura zvema profits chete. Ma profits chete. Aiwa, mungo zvinzwira muri yeZimbabwe. Anyways, tunangoti mungo zivisa kuti Zimbabwe kuti ndiana anonzi Yala Kid anoita nezvei, ndiana anonzi Juice anoita nezvei, akatangira kupi mangoma, zvakatanga sei, munongonzwisisa kuti zvinhu zvacho kuti vanhu vanyaso. Aiwa, anonzi Yala Kid ndi Prince Mukura, akaberekerwa kunyanga. Alright, Kumakomoyo. Yes, now ari 21 years, akushandira 22. And the music chaicha ndakatanga ndiri form 2 kuchikoro chaiko mistoro wamangoma pero zvimagigi didi zvozoitaiwa mukomana chendinayo zvimafia reto tembotaiwa hapana kuzi kwangu noona vasikana rosungura chichive zviro zvimapoimi zvavo saka wakomana mafia ramurengera tomiro taiwa nguva yedu ichasvika mukomana saka form 2 then vandazitangana kuita song yangu fifth song yangu ndairoda ndaa form 3 team ndikonorenga song yangu first beat company but yange chinonzi Army isati apa Yala Kid foot isati apa Yala Kid komana hizi ora saka kuchikoro takadzidza kupa ikonoledza pa Glenora primary yangu ndakaitira ku Sadley Park then pa Glenora ndakaitira high school yangu yesa timu rezere ku Sadley Park tinaye ngomana ku Sadley Park tinaye chi mukomana wepa Glenora achiri kupusha mangoma kana kune vanga vafunga kuti Yala Kid akazorasika kana kuti akaita sei aiwa mangoma tichikuita sei chiri kupusha saka makazotanga kutora music seriously obviously manga muri kuchikoro pamwe maitoda kuita pilot kana kuti doctor aiwa music ndakazvitora seriously I think this was 2021 ndakazoti vanhu vakuchitambira susu indi ndomatiza akavhurwa mastudios akawanda kwataita kubatikira kumbari susu chiendaenda kuti zvitori nerwendo zvikaita katipinde mumission yavamwe katanga kutongorwa matunes zvitodaro mission Lee zvamlee saka ndiani akainspire mangoma kuti tizotanga kuzoti Yala Kid avapo takutanga kubatanidza malaini. Alright, akainspire mangoma ndi Colors. Alright. Ndopakabva Uyala wacho. Ndopakabva Uyala and at the same time vanhu true. Kuna Bazuka vachizotewa kumashure kumana nekuchusport matepoti. And then you know Bazuka zvidaro pazhinji yavo vari 3 vakumana. Bazuka yairova malaini. Vaise. Saka ndo pakabva inspiration yese ipapo tochivanza vamwe malaini dzachizombotipisa mukati mwezi ndokuva anenge achibva. Alright. Saka pane iri recognized tricks kana zvinhu zvamakaita zvihombe tisandabvunza question yangu yaida kunyazobvunza chaizvo as in how is the progress yemangoma so far? So far progress yemangoma iyi pane 2-3 matricks akarecognizwawo zvekudaro vanhu akatombotendera likes of pane ndaimbira Nisha izi kuti musikana atorunzawo ngoma akatorikandawo pamhepo chichichi but nekuti ngoma rakazodhira yabudawo zvozondokodenenge kati vanhu vakatotembera ndivakutozivaitaiwa mukomana ariko kana chete ya. Alright. Saka takazenge previously takazinge takuona meno kuti maclash mangana makaatenda takazinge ndopa takazotaka kunyazokuzwa
not right. Kune mkomana anonzi Yanaki takabona muchiburukira kumacrash akawanda and pane mamwe even prominent names atovamo mudhanzo izvo zvari kutopisa zvekudaro amakatoruwanawo clash kudhara but muchiri panapo handisi kuziva kuti masvika level rawo here kana kuti tichiri pasi handisi kuziva but kumaclash uku zvanga zvakamira sei? Ndizvo zvemaclash ari tafu zvekudaro zvekuti zvamukuifungidzira pazuva racho isizvo zvinozoitika iza even mazita achinokusana maprominent names aamo izvo zvimutanzi zvekudaro kutonza kutrenda ukatarisa vaitwa mumaclash mumu but havanotozombobudochi maclash mumu sezvo vaifungira kuti vachange vachiwina ususu waiziva but ndizvo zvivarimo mukati and maclash tairowawo but akatotipushiwo panguva yachona akatosvitsawo malevels mamwe ataitoda kuzokatarisa atendo kumaradio stations takaona maaccess ekuenda ikoko Star FM, ZFM, tichiscopa spotlight kuti vanhu vaikwanisa kuti uno tichibudikira wanda. Soti mafollowers mamwe ndokwakanisa kutobvowa chose vachiti hapane chipo gatiri so. Saka zviri guaranteed here kumaclash kuti munhu akatoenda anopisa kana kuti akatowa umwari wako zvakudependwa nelaki rako amwari wako kuziva aiziya kutozima pacho unotopinda muclash wotobuda tori ichambiwa watowina but azvazvoita zvagumira ipapo ndokutanga kwerwendo kwejini ukatarisa kuna namuguvhaibs yacho vanhu kuti vakatotorochi zvavakatoro panguva but hatina nasumwe atititikunzwa zvaizvi kuitawo vamwe kuti vakatotoro zvaizvi zvakutese vakatorirairawo saka apa hatisi kutuka vanhu ka hatisi pakutuka vanhu tingadoma here mazita ekuti uyu ndakashanda naye pakati ningi takatombenda tese kwakati mungo ameno kana mune prominent names acho haamudhanzi izvezvi. Zvacho tinana Bobby Junior the likes of Badweka team naulingindi nana Madflix atangopinda masiku chese uchisana Platinum FM chichichi taitopinda zvikuda. Recently ndichicheka profile renyu paTikTok ndakaona this video muna madedido. Alright. Maiva kubi ba? Apata tiri kumandandi session. Alright. Mitori pale right wari level mwechete kana mama ngojumana wali. Rakatori level mwechete ndinakatongu rakatori same siko izi. Zoti chimanje kuti anozi adomasira. Kana ratodyavo baba pano domasa kwenda mwera timuroma utanga kutsuka mesata chese. Ratsuka rotoibva rotodyiwa izi. Sando zvakafana neipapa. Tensimsevisi kuti dainenge bati nguva imwe kana ikwana rese kwaisa jori kikira kutopinda naro mudhara tichimanikidzirana but kana watopinda rese wapinda waisa saka chii chingava tingati chiko vana madedido ava are they recognizing you right now kuti ezini makaenda kana kumakapu ezini makaenda kana kumashows chichichi hai mafera kuti murudo one love kuti ngomana alright saka ma-challenges apa makasangana nawo kuti muzo right now I know muri kupusha because maweeks vana vakuziva zvavamagadzira zvimangungundengu zvemangoma but chii chakaita kuti musa right now ulungeinde akapisa last nesonge kuti fadza madzimai madedido ane maprominent hits kwese kwaari kuenda ingava iri challenge ipi yakaita kuti musazosvike pamalevels evanhu une zvinoitika ndezvekuti management anenge ari mawana sasa nditendikoresa munhu nemadedido angana nagora waiziva totototoesa ulengendo chemanagement anangwambi wachona chipazo isi achiposta masinji chisika pushiwe pamba choita pushiwe kwavari manje iwe ungodonzi parudoka mari kana kachidiwa pamba chochi ahuna waiziva then besides izvozvo ulengendo andoona the likes of manamaluta vasvika vanotonechi nechimwe yakutange drama kutanga kupusha music nerudo but vari muindustry kutaisa vanhu ndozvanoda akaona denzi izvozvo aisi saka ndikungawangona vanhu ndozvanonge vachida saka the likes of ipapoka vanhu kutaura vatanga kupusha vakadaro ine mafollowers kunamaluta angagara aripo kudhara vakutanga dasi pusha mukomana kusvika dasi azikanwa ise saka ndopamba chitese panenge pachilinka. But for the meantime tension is now that just tichiweko tichiuya zvinoizvo amunonzwa sei like muchiona vanhu vari kudenga
madedi akatoenda ka aiwa ndizvo tongoti inguva yaMwari sikuwezi vatotungamira vanhu vatipongoti tivonge kuti mashuti aiti alright memuchibalanisa makuona vama mistakes aanenge vachizoita iwo chokwadi so ndikuona kuti wakazengewa kunzi Yala Kid after is it what wonga watanga uchinzani paipai uri kuchikoro Alright, andiri kufazhira inzi Young Spart. Okay, I remember that name. Saka kufollow Spart, and I think ndonodozikana nevanhu. Saka wakazingwa apa kunzi Yala Kid wewe. Vakakurikonize here vana mukuru vana Seikalas because ndo Yala yacho ka. Kundirikonize vandiziva zvokuzi masikuzi mamwe achinoita kuti mbosangana muraundi zvekutodaro izvi vanhu vambachonozoti hapasi pese kuti munhu anongotenga nongokuti endimfana anongobatira patidani kudai wezi saka pachone munhu aiti mukana nenguva taizombopizana navo kuti mastudios machiona kumbonobatikira nekudai nekudai ubvo nenge wapanha dziri serious but tichitodawo zvinhu izvi zvekutodaro sakamawani saka vanozombobvira vaziva kuti kune mukomana Yala Kid kana kuti ezini kumboposta kana kumbopusha handikuona right now kuti kuna ngwere diki izita rekutoti unotombonzwa kana ngwere yacho ichitotaura ngwere even panguva yaSoja Love aikunoti tine mufana anonzi Chachaudi even the likes of vana Junior Spraga vaitotaurwa naSoja Love asati afa ipapo tisingazozive zvangu kwezi maworks kunze kwanenge vachimaona vanongachisangana navo vanongopostpone vashoma vacho vanombotikanda vaiza but ezi kuti Yala kandichinatsoexplaina Yala iyi yakabva pakuti yekufazhi ndichiri mufana chaicha ndaifarira mari kuti mondono Yala kuti mondono dhola chimondaiza chifara kuti Wizkid waiza inonzi Yala Kid Yala waiza ndipo yakabva futi ipapo at the same time chinakirwa muchi imwe inspiration yemaregi chaimbona mukuru saka iyi haina kutanga kubvira pana bhosiyana kuna bhosiyana changu wachibhanditiwo ndichiunzwa mamwe masongs enyu akakusvika ipalevel because sometimes ndogona kutonzwa song unodati this sound more like bhosiyana Seikalas kazhinji kacho makonchas andorwa kana maregi initials ndokwanenge achienda saka akakutokubatsirai kuti yakandonipo type yemusic yekuroka yakapenga inodiwo fanbase yayo yakazvimiriwo igawo vaiziva alright saka apa muna kana ruwengo kana kuti chii mukoma ndimukoma kufilai alright saka pane mamwe mangoma here kana kuti ezini amakazorova kuYala Nation mangoma pana mangoma ndangova iziti anenge 4-5 matracks but akatobuda wese ngaona na 21 Gun Salute pane mamwe 2 angari mashure 21 Gun Salute ndoyairowa ikwaSoja Love ekwaSaulo umakatopinda paipai dantoripo pamedley kateza pamedley rechitunga nefoma medley mapati pamedley rechitundu kana ndipa alright saka that was something mairuboza mangoma mbari inokurekonaiza isei pese pamunomboendako ndoda inozobvunza panhau yemaclasha chii chinoitika because obvious rain renyu rese rinokutembai what happens like pamavotes paipai baba ona kunongoko zvakuri baba kuri tough pakuti ningoshutembo zvekudara neti but kuna mageto akasiyana vamwe pakuchitungiza mumwe kufiyo mumwe mbari chicheiza saka pamwe hafu yekuchitungiza pamwe haitokuziva vaiza but inokuziva chona chinja chonenge chionera pamafoni vamwe munje mugomba machona zvasiyana nekuredio station kwatichitaura anokuchizononzi ningi yakapengwa izi saka unosvika kaka unongoti kwedzi nedzipi kwedzi vaiza vanenge ari mahwani kozoitiwo vamwe vanovakazadzochi mabhazi akomana kandi amana munomira kufenzi pamberi vanotoenda vanhu vane mabhazi waiziva sakusatapekanezonzi aiwa vanenge varipo ipapa pane muteresi waiziva ifunga nozomashira aifenzi chichichiwaiza
saka inoti vanenge vane vanhu vavo vanenge vatoya navo waiziva saka vanhu vanozochokanaabatsira akaora waiziva pana akaibva baba ese anobva aora saka vanongohakira waiziva saka ndonyi skill iri kuitika kuyakuya do you think kuti vanofanira kuwana imwe way mafuta inokwanisa kutsvaga zvayo but zviri hadi futi kuti iwanike weiwe zviri hadi zviri because vanenge vachiti vanhu vacho vanofanira kuvhota ofisha vanhu vacho vanenge vari vanhu vavo vanenge aine vake kuziva tosadzoona foma bhazi amana pafoma bhazi yatunga ine muzasi mamwe tinouya after the meantime ndangopusha domestic but aigumapo maumboita turamba chingosvika chingomakwadza tivachimedza ofichi vachizoshandisa advantage yekuya nemabhazi wezi kana vadai are you saying kuti fair 50-50 haisina wemabhazi vanhu vangoya kuzonakirwa nedhani aise munogwejenura vanomanya zvavamarara kanaivekanotoziro chaamawana koziunozachi muchinge muri mese murisoko ngotozoti apa mawana but moyo unoenda kumberonzati ndikurwadza kuti panapa but vari kugwakopandiri zvezvipalaisipoti apa magetsi wese ndakaona makashe nyohopo apa ubva pamakatanga kuenda zvitora pamaiwana nahurongende vaitomboita kunge vari tumbu paitozomboitika kabhivio chimwe pacho tichoshandira tizoisima treat waiziva pamwepaoti amawana waiziva saka pacho sabotage ndoedzavedzezvowanda waiziva kubva kunani vari kuzive hane chemwezo chivo pavanozoona vhidhio nachi ndozoti patitsabatwa mapadzi but sabotage dzenge dziripo izvo kwete kune maradio presenter kuti aiwa ava vangasina pressure kune vamwe vataizofamba nangatiunozoti hapana pasaburizesandichirapa poizia dzandirowa kuzenganisa mutimes macho tatopinda muzfm moizia parinonzi right tapinda pakude vanhu 4 ndo vakabhukwa kunyorwa mazita zi pane mumwe azungu akira kuti akataita 5 ko apapapa mazoita 5 ndoofisa kubvunza pakanyorwa mufoni pabhuka anza uyu ndio chi5 parufichi zitarangu rakanyorwa pasi uyu mumwe akutosiya kunzi ndiari but haritoripo izia parufisa vamene wazongotopizwa varemapinda tiso izio but sabudizanzanzanototanga tomwaya izio saka ndozvinochitika but imusic ndomongomadzo vanoisorana gokora at the same time waiza ndapinda muredio paipa waiza saka ninde system kuti kana ndakagadzira masina kuti ndakamaisa foni ofushini chese ndinchenda ndochinoenda pamhepo chinoto vanhu vari kumeenda zvakadi ndichidzoka kumangoma waiza saka uyu manje nechimoko chake chakabvyandirotaiwa ndi handisifara kupinda nefoni ndasipozichi nenda kuzoona makumenda kupinda nevanhu ndichita ndichigadzisa mangoma angu vakukumbira foni yangu ndichiri panze waiziya kuiizvo zvaruparukuya nechimoko uzatamutembotare zvemanagement apa angatore chimoko iri ngoyo akachatovapo but muzasi vanhu vanenge vachiri kutanga kupusha ndifunga pangana winzonzonzimaintaina kuti chimoko ndochaimaintaina nei saka pani ndiangane chimoko chokuti chimoko foni yako chichiwezia but inini kuzonge ndiri banditiri kumbaroezia waiziva vanozaiva maya foni ndokupa imwe vandavapa foni aitatanga ndoshandisa calculator kana kuti chiiwezia vandavapa imwe yangu vandaenda nayo so tinditori muzfm ndotoona vanhu vachii papeji raita tunoona chitukomenesochichati saka padapindwa rakadai ako vanamaya zvakaomarara mwangu ndakaona maklachi akatowandi iwe uri kuti vanhu vatanga kudanana rini panita zvakatanga zvimbozvemangoma zviri zvemangoma saka iwo anga andonakirwa kuremba here kana vachizvitaurareka but nisinzi nangonoti mukomana akusuti chichi mukomana agara ntorwa ngomano kona kwanga kuradzisochi chimokona unenge kuradzisochi timaintaina chichipa kuti kandi vanoenda kune mukomana kuti ndingendarese ndakajigira kuzi panitana imba tongoti pandichipa ubvagara rese atongonoga ndainekudai waiza saka inawe kuti saka yanakita aritodowo chimaloti chake kwete kuda anotagara chingogara padachiselabalaba imi munopusha mawekutezvazvii nyaya yekuuya yaitika kwametiki makainzwa
hako mbairo kazvo. Ndara vanonga chisaisa mangu. Before riri papo kuona madedini. And I think ikona chi. Pakepe kuti ngumana parunzi akabvo kumusho kungezi amene umbo wechengetwa kwezi wakasvikira musha nevanhu wezi. But you juice. Yes sir. Why you wana ubira uda. Unogona kuti explain rimwe side rakatopenga. Zvekudaro ndoparuza mukuzana ngozi. Chichungizani yazokubuka kuti ona vakatoro mwana achibvo infect mwana akasvikira musha nevanhu wezi. Achuti woda pinda musikuri vamwe wada kukwana murandana. Ranafira nana madedido wakumana kamugamuchiro zvakanaka. Isinyore kuti munhu angobva samwezi amusombo mugamuchiro mutapo. Kaidai mupopogara makuita yamari amuti muchipisha mawiki wezi. Then after uchazotorwa nechimwe chimatafinyo utangozanga abuka chi akuparikira wezi. Official said pampani pawanenge wakatadzira noni beni kudai. But ndikuti pangu azviko wezi. One love yakapinga vanhu vawirana chichi. But ausikuonero kuti pamwe unogona riri drama yezi kuti ndo zvinonzi ndo kaucha yedance. Ikaucha yedance. Sometimes ikaucha zvaka. But dera riri drama munaizo kusvika pakumhanyiswa kwavhotsa. Ari kudiwa pastage. But iye haana kuzoenda pastage. Ndofunga vanhu vechitungidza havana kuzonakirwa nenayo. Aipapo kawaiza. Plus ona chitungidza vabainenge nedare guruka. Iveti wabada movement yachiona waiza. Saka anenge ari mahwani. Waiza. Unoita ngokupandukira vanhu zvekuda vati hamangoma zviriko. Akuswese kwachamhanya. Pamwe akamhanya ubara unadize ndekwake. Ndekwake waiza. After sometimes kuti pamwe chitungidza netobifi nemahiza angachibura nemukambo. But tikati Hurumende ane mahitsa akapfuura amadedini. Mahitsa haizvi zviri kushandwa wezvi. Ari kushanda. Tichitaura zvinhu zviri pagiraundi. Aino Hurumende anogona zvekudaro. Inge tese takajamba fadza madzimai last day. Zvekudaro. Right now recently anenge aungatreka rutopisa zvekudaro. But tingati manje tikati tudaisa mahitsa apa tingatoita head to head ramadedini. Because madedini tichese duo wabada yambotirira pamashuguri zvekudaro. Saka chiri side rangu amwe cheza side rangu hainenge pa 50-50. Ipa 50-50 chese kuzichesa mahitsa akwe nemukomana izvezvi. Ofichi manje vamwe vacho kutanga kumupushira finhu ana sparks chichichichoisa kuti vatanga kufinhura mauto. Ofichi mauto tikudohita hatikuramba edu but tichitesa side ravo i50-50 wezi. Because mahitsa tikati tikandoga hainenge yamuda izvo wezi. Kufila. Alright, saka recently takanzwa kuti Yala Kid akazochinja. Now yapa juice. Zvezvatambotaura bye. Chii chingava chakainspire kuti muzochinja zita from Yala Kid to juice. Kuita iye rebrand. Zita tingati takatochinja zvekudaro. But i-value addition tangoedera tumaspice waiziya zvekudaro kuti pane kachange karipo kuti hasisiri level imwereke zvoti even konakana mangoma tiri kushanda izvezvo izvi muchamanzwa idifferent waiziya. Different style. Saka mukuti juice iri kuratidza kuti pana Yala Kid pawedzerwa tuma something. Kuzika juice akakaka ikamwe kaikandichi Yala Kid ane hondo mukati hovhiyo ndewe dziriko kwaizi. Saka unganazva ndigara paipa ndendadzokera muYala Kid waiziya. Isentende mujuice but Yala Kid juice. Juice ndowerudo. Juice ndowerudo baba. Fire. Mande nyakati ndakanzwa kuti pane psekerenyo rinokura kubuda. Mawani. Ironzi it's okay. Ichimborona ipa screen. Mawani. But boy, I is danger. 21 nakuitonge stranger. Jesu akazvarirwa menja. 20 bata kuitonge stranger. Wakutongomuka wakachinja. My first days waiva nekachinja. Uchinditi 40 pasina ranger. Apa msoro wanga wakaisa chinja. Andina kuziva kuti uchandisiyaso. Saka mido aikongaso. Bate usimbari wakundisiyaso. Moyo wakaubaya nefiso. But it's okay. Okay, it's okay. Okay, it's okay. I see danger. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. I see danger. It's okay. It's okay. Taitombo manya tiri parani. Ebe ukafunza wangu.
Alright, saka ndikombe kubvunza kuti tichitarisa kwezo and une ma-struggles wakafesa and ndikumbe kuziva ma-struggles acho and muchasova sei because apa tadzoka apa takuelevata zvinhu taapana juice. Ma-struggles ataifesa baba anga ari kubuka kuti pamwe pacho music dzaisawanika pamhepo chichichezha wozotobva kuti tovepaotudza vanhu kuti unoona pakati pambacho totara maakaunti ekunye pastori pwere kuti vamwe vakwani mwana avo bati vaona kuti uzoti ndandina kutangu usirichi weza ndozvimwe zvaitoti zvongoiti chisara mashure vichana but for the meantime masina anenge aripo zvese ende papacho management ndipapacho mapasina sezvanambotaura izi mashura but izvezvi management yapo izi yadira zvekudaro yadirwa papa zvakurevesa which means zviri mupipeline zvinhu zvezvamupipeline munjanja saka kuri kunzi kuda kuadvisa yalakid wekudhara ungada kumudza kuti chine zvinhu zvawazouona right now. yalakid wekudhara ngada kumudza kuti wekudhara manje anga nenongo isada kushanda waiziva ati izvezvi tofira mabasa chii chaikonzeresa manje chaiwandirwa ndezvinoita izvi taiti tikada kudai taida kumanyisa tsuro mbiri ufishi ukamanyisa chuma ndobva washaika kana vane kuti vamuzobata zvakasera acho zatazoitaiwa isu tikamanyisa wani tikaishinga toibata saka apa zvaivova zvacinja ndakuzwa kuti ana yalakid ari pajuice imwe type yedrink tikuexpecta chii kubva kwamuri chingowati dimbu wazaramana kuuya zvakadai so mahora mandani ndezvakadai so enge muchatowana pamunenge musingafungiri. For the meantime ngangozotiwo ngangozoti pane mandenya ari kuuya but so far pane one unzi it's okay yandizi ndambotaura nezvaro iroma 1 tanguri pinda imwe yaende takurwa iri kutapepa afro chichi maatikuya tinakurasa itiri kundo yekuyalakid mamwaya but kajusi kana chitaura katakadira katakaisa kaidai ndokani ma1 isarese akuya kuti amabviravira zvekudaro mabviravira saka tazoita challenge yekuti chi hatina maspika but mungada kuwasire saka samuka akapela muri yezimbabwe izoita yalakid auya ari pajuice zvinochokwadi sichuniriko ngatimbowasira one freestyle anzi ndabva ndadhirowa paragraph nepaichati zvabva zvataka flavor padhingunge pinut kiyokshen ndo iyo yemaapakati ndo pane bread and butter peanut vamwe vese coconut ashandisa long method nini shortcut achisida nebogati nini maserati ndiri patop pavo kuita ngetop chat chinzwa vese vongoti uyu ari madi zvisiri zvekumanikidzira uro zvegridi sakubva ndakatojegera kandiri mid uku mabara ndichivhura kunge valved oskid ndiye azongonoti ibagdad vekunama vakati tinayo yake award vemarketing vatitomisa pabillboard vedota vandipa mashares kuchibookskad saka achibata onzira mabhazi aya akabatana this is juicy. This is juice. As the juice chaicha kuti emanyepo yalakid iri pajuice anzi imwe type yedrink iri paisemu drink ramaiziva but razongouya raiswa tumaepo kana tumachichi saka ungada kudza chii muri yezimbabwe like encouragement kumaartist ari kusimuka. handina zvinji zvivoda vandingodoti pada kushanda chiti izvi zvinoenda kumberi tinosvika kuva kuda kuenda kucapitalize towati chini iriko the same mutsanga nemagetoids vachanozvakarevagetovachanozvakarekotokangoda unotoenda vanoenda vanogadzirawo mazita avo kutanga kushandira music yavo chimbovakudza process yekuti vanonoregister sei because vamwe vacho vanongotipa ipapa vanongotipa hamadhetsi anoiswa muna agasti totanga muna july asi tisikotisenga ndopani vachingoendona vachinoregista mafridays ega waizi saka in terms of mari vanopuwa manambari ekuti kana vanonoregistra ikoko havanoregistra ikoko kachinge zvange ari ma5 mari nemashuru vanoregistra ikoko then utoiswa kafreestyle kavo ugadzirwa group ranozounzwa musi weclash chinonzi vanoyamwa dzakati chichichichichi
mangozi nzwira muri Zimbabwe. This was Yala Kid Ilbaji Juicy and Mangomaru Mandinya. And this was Courage Booth. Tangata was inspired. And Tanakiro was that as all you to do the Mama Zita there is a confusion mu industry. But anyways, tunofara neku follow on Mutita guys. Stay tuned tiawa Mama nyaya zinoita kuti munakiwe pa Elzen TV ndopatinge tiri on our YouTube platform, then pa Facebook. Don't forget to go and subscribe and follow us on Facebook. It's Elzen TV. So also Courage Booth. You know in Skylaxy. Thank you and see you on another episode. Kamakseni alamu ya hira tauro nesipweni mupati kuna shamba darova kasmati kangu sutuneta yizira rombeka shinda maturo garapamba nekuti chikuru kushandira muri kupinda musango mari kutsvaga pairi. Oh so tight kushanda all night shift iri tight nekuti ndiri street fighter inini ndinangwava kupinda pakaoma ndiri street fighter inini patachila ni papo pamamonya ipapa ndife ndiri street fighter inini ndinangwava kupinda pakaoma ndiri street fighter inini patachila ni papo pamamonya ipapa ndife ndina nguva yakuta papa